Ya, handiri kuona manje mfana. Takandosvika paflyover apo, tobva tatondarika pamupedza nhamo, totopinda mubari. Wapaona manje. Haa senior, apa mangoomesa henyu bandamba ka, but apa tanga tichifanira kugochera pedu paChitown apa. Ukuona paParamount mudhara, ukuona kwese kunana Chibhanguzo uko, ndotonakirwa nako zvekuti kana pfungwa yekuda kudzokera kuAustralia ka, haa, inotombotiza Ganvost. Iwe iwe, Ganvosta ndabambo wako nyongono yakoyi. Nairegi, umbonyatsondinyepa. Mota yotiri kufamba nayo inei ndoyani? Ndeyenyu zveelder, ko zvine basa rei? Remember eka kuti hamuna kuitira weti mutengi umu kuti mota ifambe. Ndatokupai bundu kuti muise fuel, maiziya, saka opinion yangu inotokosha. Ipapo ndopauri kupoiriwa manje. Mota ino ndo yangu, ende ndinoita zvondinoda mumota munomu, wapabata? Purazi ukuona mbare mufana wangu, uri kuona inini kare kare mufana wangu shotiro ikweyo. Ehe kamukudaro because hamuzive Harare. Unoti uri muHarare chii kana usati wasvika kuChitown? He, unenge uri muHarare ipi iyoyoyo? Chitown ndo musha mukuru mudhara, ichiteerwa neHighfield, kouya Sydney yekwedu ka kuAustralia uku. Dzimwe dzese dzango nharo idzo makuru wani. Haiwawo, zvese zvese Somalia Somalia kutodiniko regi? Tiribe basa noSydney yako yobaiso iyo. Ndinoziva ini ndochokuti Harare ndokuti mbare. Takazwa nzara takanodya sadza kwamudhomboi uko. Kana iri weekend tichinoona hedu bhora murufaromo apo arimo womapuno wofoja wofaini bhinzi womango wodererero munhimbo ndomawanosvikira mubare imomo. Handibhige. Haa, izvozvo kachete ndozvamunongodira kakuMupare zvekuti ndokwamakasvikira kamuchibva kwenyu kuMalawi uko elder. Saka mukatongopinda muMbare kamakutoona sekunge mapinda muHarare. Pakai steady baba, Mbare hapana kana iripo paya. Okay, inini hangu I'm from Sydney. Iwe nyarara nyaya dzokuSomaria, wazwa rege? Ndiri kutsanya, ndikudaba zvokukupunzumura. Iwewe chii chonoshora mubare munomu he? Karazi ndo mubare muno, wanwa stembeni zvigure ndozvomubare muno. Handimbozvitauri ba, ndakazvipedza zvinhu zvetinoboya mubare munomu. Usakanganwa ba futi kuti dhonanzi rese rinodyiwa muZimbabwe munomu rinobikiwa muno mubare. Haa, tiriyo. Ya, haa, poverty neignorance zvinogona kuuraya munhu takavarairwa shuwa. Musoro wakazara kama sewage amunoswera muchifema kuMbare kwenyu kwamuri kutiendesa uko ziko Ganvost. Pari begeto risina masuweji baregi kana wazogara. Haikwana kundinyangu dzaba. Ngatichinje nyaya. Aiwa kamukuru, hatichinje nyaya. Imimi maramba kuti tiende kunonwira kuChitown, apa muroda kundiendesa kuMbare kune mbavha dzekuti uchinogeza kumaflats kwenyu uko kauko unotogeza wakaruma sipo, because any funny trick sipo inobiwa ikaenda. Ya, zvese zvokutaura ndizvozvo rege. Handei kuMbare uko tinotenga nyama yokuti tidye pamudhombo yapo. Da kuzodarika ndichiona bharajaindi kumaflats uko. Ehe, haa, kuenda tagara tiri kuenda hedu, but haa, kugeto kwenyu ndekwekupenga uko Ganvost, simple. Okay, sezvo uri kuda zvokutaura rega tikupindure. Zvinozikwa ibenzi haripikisiwe basi iyo ndatonoti wakuenderera. Right, iwewe regoro kuchitungwiza kaiwe. Unoziva kuti vanhu wese kuchitungwiza muri womanga manga. Ah, iwe sei uchida kusaiza geto iwewe? Sha sha, kugara kuchitungwiza ka, I feel like nditori kwedu kuSydney uko. Aye, uyo anohwara uyu. Rega tichikunyepe nhau dzekuchitungwiza kwenyuwo kwawo. Izvezvi tikutonamata kumasoko kwaunoona kuti Mwari watipawo bhichi muno muZimbabwe. Prayer point yedu ndeyekuti kana Mwari watipe nzvimbo yekuisira bhichi ronga wangoshandisa kaspace kese kakajoni uchitungwiza, nokuti kuribe kana zvipenyu zviri kuitiwa baikweyo. Inzvimbo rudzi inotengesewa doro rokupima? Ndinyepe. Haa, zero iwe. Kwenyu kuMbare manzwa nekurova vanhu rugu rugu uko muchivabira. Senyika makambonzwa tichitaura nezvazvo? Musafambe muchijairira vanhu imimi elder, manzwa ka? He, nyongono nyongono nyongono, tetekera uzwe rege. Tungwiza ndaisarenda inini. Handizive kuti vanhu kuchitungwiza mudoita gomora rozuva ranhasi here imimi, kana kuti muda kuteta kuti dini? Zuro ndizuro mba monganga makaputikwa, vanhu vese wakapfira imomo. Haa mukuru, muri kushayawo imimi zvekudhara izvo ndisati ndatomboenda kuAustralia. Okay, ipapo ndapazwa manduwe. Ngatichitaure mari test manje. Amai wako wakachengetera mwana musiringi kwe24 years, 24. Haa, makaoma varume. Moti kuroya, moti kunyoporana futi. Zvinhu zvingano vanhu kuchitungwiza? Ko kuzotiwo Cape Town wauya December uyu, muda kuti nyika inoivhariwo here ichinzi failed state? Haa mudhara, inyaya chete yekungoti wakakanda one domasi rakaora mutswanda ine akanaka ka, saka obvious mamwe ese anoora ka. Chitown is a place to be kana Ganvost. Place to be kutodiniko iwe nyongono yakoyi? Mapoto okuchitungwiza nzira dzo dzakapedzisira kugadzirwa nguva yehondo. Kunopoto uri kuzengeza uko kwai makawira traki rochingwa kwakatozoya makireni kuti riburitsiwe. Aiwa, chitauni chete. Haa mudhara iwewe, unozobhoera kuda kudhipisa mhani. Get away mhani iwe. Imimi vakadzi venyu ana mai Muponesi makambonzwa ndichikudenhai nezvazvo? He, anyway, just leave me right here. Ya, sara iwe, ndinodiwe basa nazvo daini pano haja chemumwe chere paribe.